Chera nondoona ndakati muno muchifamba mukachava negodo chero murambo makadaro. Negodo kwete mbijana. Kuti ni masimba eraba. Vakanyutura. Right. Digizetere, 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 digizetere. Nós noite. Não deixe você baixar um vídeo. Vai de guta. GCC guys for the people. Oh my goodness. Ndo wakufara. Hey, masera sei makadi mazuano. Aiwa isitsi tiri kufara nebasa guru ramuri kutiitira musha uri kunaka uri kuita uyu. Tinavo sishero vari kutiitira zvinotifadza ende tiri kusununga mukati momuno musha. Kwakadiwe ikoko nokufarawo nemorare. Tiri kupa kutenda kwakakura chaizvo nezvatiri kusangana nazvo zvakanaka. Basa rose riri kufamba ndapa kutenda maita henyu. Unonzani chimboaudza vanhu vamhorosa taura. Wakachena zvi? Makadi ikoko chiro chowakufara nezvamukutiitira imba. Zvese zvamukutiitira pamwe chete nesishero. Ati tofara nezve zvamukutiitira. Alright. So zvakachiitika ndezvekuti pane munhu wakaisawo mapoto ake pabhazi akati ndoda kuti mupe maisimba mapoto atisati avhura saga iri. Ndakaenda ndikanomirira chima kuti mpana kuti ndione kuti musaga machoni ndinokwanisa kuti tiwe here ndigozokwanisa kukuradzai muzuva ranhasi. Then ndoda kutenda vamwe vamagutu mpana akadadza kuti shero uri kuchema chikafu uyo zvakare nevese vandibata vakandisapota muzuva ranhasi da kukutendai. Ambozviona manje. Izvi takadamwa tikandonzi uya kumba zvikanzi uya mutore izvi takatombozvivhura zviro izvi. Zvikanzi uya mutore kumba saka takandozvipuwa kumba kwemwe mushemari mamupandawana ndokwatakainda. Saka nechingwa 3 loaves hotenda ufu wandazogaisa. Guys, I think ndichaisa mukati muno ufu. Saka ndakapuwa mabagwe pandakaenda mugomo mabagwe. Ndo wandakapuwa nani na mama pandakaenda uko. Wanga chanzi rakaboka saka muchinja ndisesaka rini. Then ndapuwa kudero ndazondogaisa nhasi. Ndokuradza video yacho ni kuti ndakaya zuro ndakasvika kuma 7 tikambohumbura nyimo. Ndaziva ndakuitira mavideo but unfortunately phone dzangu dzasina moto. Right. So manhu anga ndawana aya idzi ndopwa dzatawana tati hatingadziwanzi dzakazarawo mumuti. Then idzi nyimo idzi nyimo dzandawana idzi mabagwe kunowawo masika tangowana mashoma ekwega. Murosai vanhu makaita seizo
kudona zvangu nokuguta zvangu makadhakwa mukadona arakadhakwa zvangu ndikadona ndazvo zvakakuwadzai pamasha iri saka idzi nzungu dzatangonotanhaura idzi tatakwawo simbi izvo ndo zviyo zvatonozvigayisa tapuwa namhama ichitaurai makakohwa zvegore rino kune maguta saka izvo ndo zviyo zvandati ufu wangu wezviyo ndozono vanoukanga vaukanga mbotanga madimo utanga maukanga matswa moukanga ndopepeta saka motanga matswa mukapedza utswa mokanga kuitira hundi kayai after kutswa mokanga after kukanga mopepeta watonaka nehonhuwirira kasa zvisina hunhu tatiri mumunda vanhu vamwari nyange munhu akatenga unoona kuti ndinotengesa sadza rakanaka harina hundi harina idzi tadzitanhaura makusena ano idzi zvibakira kuchina idzi ndo nyimo kwasara chimwe chekutanga idzi nyimo idzi taona mugomo wakazara kuti pa 2 seconds guys next time pandodzoka ndichakuradzai vhidhiyo pokatangotora shoma mananga ndo ataona ndizvozvo mananga kwaari kwachona pane mufamba taoda kuinda ndangotoraiwa matatu tozodzoka unoitawo bata exchange unozodzokawo nezvimari zvekuchekesa zviyo ongoramba ongotora unongoramba ongotora here unowanawo zvimari zvekuti zviyo zvichekwe nekudzorisa nzungu wodzoka wotorawo zvimwe wow Nasi munobika, moda kubika uku.
mazimba hamusi kuziva guys of the people zvikanzi vanofanira kuwana something namato une simba Jesu zvikanzi waraiti nemuchemareni wakaisa pabhazi ndinoisa hembe nguvo nemabhodho nemabhotu nemakapu zvikanzi babazimba for the people izvi zvinhu zvandaifanira ndakaapa ndiri kushaya kuziva kuti munokwana sei zvimwe zvinhu ndakataura pandine pasuru yavo ava asi dambudzo time yangu yekuti ndibhalansise nhasi ndati ayo chiregai mbozama kubhalansisawo pandaonewo paviri ipapo babazimba for the people baba ndowakufara chero nondoona ndakati muno muchifamba mukachava negodo chari murambo makadaro negodo kwete mbijana kuti nemaisimba erava vakanyutura right babasimba vachimbochinja regai chimbovona apa makapu aya kune ati ndikutingirei makapu saka seti yendiro seti yemaplace for the people Maziba, Nizete, Maziba, Nizete, Maziba, Nizete, Maziba, Nizete, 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 Samnoita, and where there's ever something. But mighty good. maita basa ndowakufara chero ndiro dzemasimbi chaiyo dzakafa ndakurasha kutanga nhasi ndozvadachasi asi ndowakufara murambi makadaro kurashirei wachirawo chero dzakanaka ndogona kufa. Oh, right. Right. Dambudzo ratikapa shangu handizivi saizi. Saka kuna vanhu tu vachashota toda kuti vanga taziva saizi. Iye wanga wati kana akurisa ndogona kuzodzoka. Imboedza ngaiverengwe tsamba iyo ngaiverengwe tsamba imbe tsamba ngaiverengwe tsamba ndoiverengwe tsamba ndoiverengwe tsamba ndoiverengwe tsamba ndoiverengwe tsamba yamakanyora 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 tsamba ndoiverengwe tsamba ndoiverengwe tsamba yamakanyora tsamba ndoiverengwe tsamba ndoiverengwe tsamba zvakare zvamuri kutiitira muchirama muchienda mberi ndatochena ndakatopfeka izvozvizvi zvamandiitira ndiri kuzvikudza nekuzvipa kuzvitenda kwakakura ndichipa kutenda basa guru randiri kuramba ndichiitirwa tikuone kugarawo pakanaka se kutarisira kwatakatoita kuti tatogara pakanaka pane zvose apasina dambudziko ratopera ndatenda zvangu. Amen. Kera matenesi nehembe netiro nechikafu nezvese kuti ndivatewo pakanaka ndirege kuvata mumatombo mandandajaira ndigoitawo kukorobhawo kunokorobhawo vamwe ndozvitenda kugara kurepusa
maita basa Shangu. Good. Uyu ndiye angoni wakupano. Call for the people. Who knows all day? Right, goodbye.